Davisa wakatamba o Kushika maila popota Mirie mundo kuimba o Nenindo imba Bidema ndino skora nchona nyedzi rikufamba sei Ka video kamaona kakonzeresa noise atiti akakonzeresa noise masiri ze social media so madam boss azoya akapindura so pa first pinned comment ndaisa video rachona achizotaura ega taira achipindura kutukwa kwanga achiitwa nekushorwa kwanga achiitwa nevanhu nekuda kweka video ikaka ke Netflix challenge atiti so subscribe panapa wobva panapa wonoona video ripa first pinned comment wonzwa kuti ari kuzvidefenda wachiti kudii anditi vazukuruka pano vanhu vakabati serious nokutsvaga mari chandoti ndangoya chandoda ngokudza icheteka ndechekuti let's be serious nekutsvaga chi nekutsvaga bag usanyara vazukuru ukanyara ugwaza anditi ndakabonza umwe achitaura achidaro kuti ukanyara di ukanyara udi augwaze ndima ifambe nekunyara pambacho iwo vanhu vanoita mari chayo chayo havanyari manzwa vazukuru ana madhavu vanofamba nemabenzi popa yapa imuchingoti zvino zvino anenge atoita mari yake popa amenu munozvona sei ngataura neuma comments tino subscriber futi ku Saint Trending TV from Uncle Saint the only Zimbabwean uncle parizvino toti much love